Mukahuru muri bhuru Vakatiza. Ndimika mune uturu Vakatete apo. Mukumbura wauya muti mukuru Zambia. Mukahuru muri bhuru Vakatiza. Ndimika mune uturu Vakatete. Mukumbura. Nyangatayani, nyangatayani, wauya muti mukuru Zambia. Mukahuru muri bhuru Vakatiza. Ndimika mune uturu. Masimberi sekuru. Tofanana, makadii? Aiwa, tiri nani, nguva ndo yange yareba. Aiwa, zororo kamwedzi wedu wanga wakatisungirawo. Ndizvozvo. Asi hatingati zvakaipa sezvo murawo tichikutesa zvinodikanwa. Shuwa. Ya, tiri ipapo sekuru, vazhinji vanenge vaine mubvunzo kuti mwedzi uyu unombonzi mwedzi wambudzi, chirevo chaunacho ndechekuti chii uye nei pachishona tichiuyeresa? Wagara uri mwedzi unoera, imwedzi wemasvikiro, mwedzi wemidzimu. Midzimu yese inenge yakuita ungano ichisera pamwe chete, uyezve ndo panogara dare remidzimu. Semidzimu yemhondoro iyi, ndo pavanogara dare remvura. Saka mwedzi wo uchitoera. Saka kana kungaa kutamba makuva chaiko kunotomiswa pamwedzi wo, hakubvumidzwe. Kuroora mwedzi wo kunotomiswa, hakubvumidzwe. Mwedzi unotoera, mwedzi wekutopira nguva yevadzimu kuti vachiita basa ravo, chokwadi. Alright. Saka sekuru, panguva yese nguva yange yareba ka makavhara matare, sekuru vanga vari kuitei nguva yese iyi vazukuru vachivatsvaka? Apapa kana takavhara matare ka, zvinisingachareri kuti tamira. Tinovhara matare tochiendawo kunzvimbo dzatinokwanisa kuwana mishonga yatinozokwanisa kubetserana nechi nevazukuru. Tandiri mumasango tichingovatsvagira tsvagirawo kuti zvinobata uyu nauyu azozvisangana zviriko. Nazvino tauya nayo, ha, mishonga yayo yakawandisa yekuti tikwanise kubetserana navo, vazukuru vakwanise kupora. Tiri ipapo sekuru, vazhinji vanofunga kuti zvikanzi sekuru vavhara matare, zvichida pamwe zvine zvichireva kuti havasisina rimwe basa ravari kubata. Maererano nenyaya dzekurapa sekuru, kune vane zvirwere zvavanenge vainazvo, vanokwanisa here kuuya vachibatsirwa nasekuru? Vanouya vachibatsirwa. Chatingangomise kusheedza mudzimu. Mishonga vanouya tovasevha, achitorapiwa. Vamwe varapwa vanga itori pano kuvharwa kwaita matare nanhasi, vamwe tichitori navo, vamwe vakakwanisa kutoyambukawo panguva iyoyi vachidzokera. Mishonga hatina kubva tatombomira kuti mishonga kuti ipe vanhu, tangoramba tichingoendera mberi. Saka nhasi uno sekuru, ndonzwisisa kuti matare akuvhurwa. Mashoko amungava nawo kuvazukuru, zvichida pamwe vakanga vachida kuuya vakanzi a chimbomirai, iko zvino tambovhara matare nekuda kwemwedzi wambudzi, ndeyekuti chii? Aiwa, apa ndakuchikoka kuvazukuru vose nematambudziko, tinoti uyai makasununguka, tinokugamuchirai. Tavapo matare, tavhura, tirimo muno muGlendale. Tadzoka kumusha kwatanga tiri, tavapo pamatare. Vanouya kunoku sekuru, matambudziko anenge akaita sei? Zvichida kune vamwe vanenge vachifunga kuti a iri dambudziko rangu, zvichida pamwe sekuru haazi muriwo rimwe rematambudziko avanotarisana nawo. Matambudziko mazhinji anouya kunoku, kana kuti matambudziko mazhinji anobatsirwa nasekuru, matambudziko akaita sei? Tine zvakawandisa zvatinobatsira. Tisingatarisire kubviswa kwezvinhu chete. Vanhu vanongofungidza kuti ndo basa randinongoshanda kubviswa kwezvinhu, nekuti vanhu vanotarisira vachingoona mandobvisa zvinhu, ndo zhinji pavanondowana. Tinotobatsira kune vano zvirwere zvakasiyana, vanorwara nenjere tinokwanisa kubetserana navo, vanodonha pfari, tsviyo iyi, tinobatsirana navo tichirapa, vanonetseka nembereko, mabasa, vanoti vaane munyama kuti basa rikunetsa, rikunetsesa, vakaita tinovasunungura vachitoenda kunopinda basa. Tinobatsira mune zvakawandisa chaizvo. Wichiko newichika, kushedza vakaenda, tinoshedza zvakare. Kune vari kunetswa nemhepo yezvikwambo, tinobetserana navo. Ngozi tinogadzirisa zvakare. Hatingangoti zvizhinji zvatinorapa, zvakawandisa. Lucky ndo yatinosanganisa kune ava vemabasa, tichisanganisa neava vane mashave emaramba misha, tinobatsira zvakarevo. Nekuti pane mumwe anenge atori neshuwiro yekuda kuti mumwe musha ari kuuda, asi chimhepo chakamuteera chekuti haakwanisi kuzosunga musha. Vechikadzi unozonzwa kuti a ndaane varume vakati, murume unonzwa kuti a ane vakadzi vakati, umwe anosipedza atorama nekuda kwemhepo dzinochivatera. Izvo zviye zvese izvi tinozvisunungura, nokuti vazukuru vane matambudziko iwaya ngavauya, hava vakasununguka. Kensa Tinorapa. Tinorapa kenza. Tiri ipapo sekuru, ndoda kutanga panyaya yamatanga kutaura, nyaya yezvinhu, yekubviswa kwezvinhu. Pane mubvunzo mumwe wandakamboona mucomment section pane imwe nyaya, vanhu vachibvunza kuti ko hindava kazhinji zhinji panonzi pamusha pabviswa zvinhu, pachibviswa zvinhu zvacho zvine mufananidzo wenyoka? Mungakwanisa kuti tsanangurirawo kuti nei, kana kuti zvinhu zvinobatwa zvinouya zvine mufananidzo wenyoka chete here, kana kuti ndo zvinenge zvakabatwa nemunhu? Vanhu vanobata zvinhu zvakasiyana. Pane zvikwambo, zvivanda, zvivere, nyanga chaidzo, ndege dzeusiku, inyoka. Asi vanhu zvavanoita manje ndezvekuti vanhu mavanofamba munzvimbo dzakasiyana siyana, vafamba munzvimbo dzakasiyana siyana, vanzwa kuti ndine dambudziko, tomboti ane dambudziko rembereko, vanzwa kuti dambudziko rake rembereko rinetsa susu, ndo raafambira kunokoya munhu anetsika nedambudziko rembereko, tomukwanisa kumurapa osimba. Onzwa kuti wembereko iye apo arapiwa, unoona vane matambudziko embereko vanotutikidzana vachimhanya, nekuti vanenge vambonza tambobatsira munhu. Vaiva kunetseka nenyoka, vanhu vanobva vaona kuti a chikamu chedu chenyoka chechi pasekuru Nyakatana chinge chagoneka. Unoona vanombotutikidzana zvakatoteedzana venyoka vega vega, zvoti isusu tega futi panapa tototi a ko zvavangoteedzana nenyoka vega vega. Asi kuti vanenge vamhanya kuti dambudziko iri rayambukawana nhengi iri ndo ratinaro. Ndizvozvo. Ndo rinozovapa pushi kuti vateedzana, kuti paitange paitange nyoka ichiita kuti venhumbu vega vega. Zvinoitika kuti inoita svondo rekuti kuti venhumbu vega vega, zvichienda nekuti vaona uye watabetsera wewe pamhepo ipapa, ndobva vamhanya vakateera zambuko iroro. Aiwa, vanhu havarombe nyoka chete. Ndizvozvo. Havarombe nyoka chete, vanoromba zvinhu zvakatosiyana siyana. Zvafanana neipapa kuvhara kutanga taita, kuna vamwe vakatouya vachitochema nenyaya dzenyoka dzamuchabvunza dzinonzi aisi tine nyoka dzekuti nedzichiita. Aiwa, mirirai matare avhuriwe muzosangana nasekuru. Vakauya vachiteera kuona zvimwe zvinhu zvanga zvabviswa zvezvi, panga pabviswa nyoka dzedi, ndo mawiriro avakaita. Saka ndo mawiriro anoita vazhinji vachiteera zambuko ripi iroro. Iroro. Iko zvino sekuru, mukatarisa mazuva apfuura aya, pane nyaya yanetsa, nyaya yesatanism muzvikoro. Toti pawanika vamwe vasanganawo nesatanism, vakauya nayo kunoko, inopera here sekuru? Aiwa, inopera. Inopera zvakanyatsosunungwa, ende hakusi kunzi tingatotange ipapo takazviita kudhara zvichitopera. Pane pachadereka, Chadereka Secondary. Chadereka Secondary School. Chadereka Secondary pakanetsa, pamba chirohwa vane zvikoro, papedza pakurwawo nematicha, nematicha yakutorohwa. Vakakwanisa kutishedza, tikakwanisa kusunungura hondo iyo. Vanozviziva pachadereka. Tiri ipapo sekuru, pazvirwere zvimwe zvamatsanangura zvakaita kuti ana kenza, ana chichi, pane vamwe vane mufungo futi wekuti kana ndaenda kunobatsirwa nasekuru, zvichida toti chirwere chakaita kunge utachiwana chaiwo chaiwo, handichafanira kunge ndiri pamushonga. Mashoko amunoda kuudza kuvanhu vanouya kuzobatsirwa, zvirwere zvekuti zvichida pamwe vanana chiremba futi vanenge vachivatarisa uko, ndeyekuti chii? Ndinoti varwere vanouya kuno kuti tizobetserana navo, kana vanga nechikamu chavanga vainacho kurapwa kwavaita kuchipatara, vakauya pano hatiwamisise kuti aimbomirai kuchishandisa mishonga inenyaya yekuti takukurapai. Aiwa, hatikwanisi kuamisa. Asi kuti chirwere ichocho tachiona, chirwere chinoda mishonga yakati yakati, kana mishonga yatikumupa iri hard zvakanyanyisisa, tinomubvunza tinomwa nguva ipi neipi. Asi hatimuchambisi kumwa mapiritsi ayo, tinogona kuzongosiyanisa nguva kuti zvisateedzane, nekuti imwe mishonga inenge iri power zvakanyanyisa. Tiri papo sekuru, ndanzwa futi muchitaura mishonga yelucky. Ndanchida kunzwisisa kuti sekuru, vazhinji zhinji vatinoona vachizouya kumatare vachichema vanenge vachiti ndakabata mishonga welucky. Hazvizorina here zvinetso? Toti ndini Frank, ndauya, ndiri kunetswa nemabasa, ndouya mondibatsira, ndowana mabasa. Handizorina here zvimwe zvinozondinetsa mukufamba kwenguva? Apa bvunza zvakanaka. Asi haa, handingaoni uchisangana nedambudziko, nekuti zvakaipa zvacho zvatiri kutobvisa. Mishonga yelucky iye inozosanganwa nayo nezvinetso, munhu anenge aenda kutsvaga mushonga, atsvaga mushonga, unongonzwawo nemhiko yacho kuti mishonga yandiri kukupa iyi, usafamba usiku, wakafamba usiku uchasangana nezvakati. Wega unotonzwa kuti mishonga ipa yakutoendako. Pane mishonga yereke kuti unongogadzira kungoshandisa pasina kana zvinhu zvaunoita mhiko, pasina mhiko. Zvine mhiko kazhinji ndo zvinoshandwa, nekuti iwe unozokanganwa upotsa mhiko ipi. Iyoyo. Ndo panoshanduka mishonga. Asi kana zvisina mhiko, haa, ndashuwa kuti zvinokushandukira nepapi. Hapana, hapana. Aiwa, pajeka sekuru. Chiregai ndibva ndangokuisai pakona panyaya dzemhiko idzodzo idzo. Vazhinji vanotaura zvichinzi ukaona watoenda paunonopiwa mishonga ine mhiko, unotopiwa chinhu chavanenge vachitoziva kuti haa, unozotadza chete. Pakamira sei ipapo sekuru? Ndozvazvinoita here, kana kuti munhu wako unozongovarairwa woregera kuteedza mhiko? Unoona, zvemhiko zvafanana nokuti munhu anogona kunzi anoti ndoda kutsvaga mushonga wemari. Ndizvozvo. Aenda kun'anga, ati ndotsvaga mushonga wemari. Wasvika kun'anga iyoyo, upiwa mushonga wemari, onzi mari yako iyi, pamba une vakadzi vangani? Oti ndine one kana kuti two. Oti mishonga yandakupa iyi haibvumidzi kuti uende unohura nemukadzi wekusaidi, vakadzi vako chigara navo, asi mari inouya. Mari isati yavapo kugamuchidza mushonga, unenge uchingodaira kuti so anenge chi mari hadziuyi. Mari dzauya, vakuchinakirwa manje, vakutoona mukadzi wepamba sei asiri mukadzi. Vakuona vana sisi vekusaidi vaisi ndochi ndovakadzi, vakutonobvisa mari dziye, vakutonotanga tachihure. Watotyora mhiko. Ndokunonzi kutotyora mhiko kwacho. Wanzi mari iyo chajarichi Nemudzimai wemumba. Mudzimai wemumba. Nekunakirwa kuti mari yawanda, vakuchidaiva nemota. Watotyora mhiko. Ndomana achitaura kasekuru kuti hanzi munenge matozviona kuti ndikamuudza chakati ka, anokundikana chete. Asi ava vamwe vanozviita vachibudirira. Vamwe vanozototadza vachembera. Ndofunga tinavo vakawanda vati kuzombosangana navo vachitouya pano tichizovabetsera, vanozototadza vachembera, vatokanga vatombodya pfuma yacho. Vanozotadza vatokura. Mumwe ndewekungoti pano nepano vakanganisa, asi haa, kazhinji zvine mhiko ndovanenge zvinonetsa, nokuti inokangamuka chete. Hapana munhu asingakangamwi. Ndizvozvo. Munhu atosvika pakukangamwa. Sekuru, tichitanga nanzwa muchiti makanouya negiti chaiyo. Mishonga yamakanotora mizhinji, tingati inobatsira matambudziko akaita sei? Ah, yakawandisa. Yakanyanyisa, noti handina mishonga yandati ndasiyana, noti ndine pana ndisati ndavhara. Vazhinji vaichema chema, mishonga yangu yanga yava mishonga zveshuwa. Asi kuenda kwataita, handina mishonga ndati ndasiya, ndave nemishonga yakawandisa. Kuverenga haa, tingandani yakawandisa. Ndingango ndai ndakagadzirira mishonga yangu yese, saka vazukuru ngavauye, ndikutovakoka, nditori nejinja yekutovapa mishonga izvo. Madzoka kuoff season makasimba. Aiwa, tiripapawa. Ya, aiwa, tinotenda sekuru. Tichivimba kuti sekuvhurwa kwamuri kutaura kuti matare aakuitwa, vazukuru vazhinji vachauya. Ndisingazive kana mune mamwe mashoko amunoda kuudza mhuri yeZimbabwe nevazukuru venyu vakakutarisai pari zvino. Kuvazukuru vangu vazhinji, ndoramba ndichingodzokorora pano nyaya imwe chete, nyaya yenhamba. Nhamba dzangu dzandiri kushandisa ndi 0788 571 227, 0788 571 227, ndo nhamba dzandiri kushandisa idzi. Vazhinji vari kurasika, vari kuzodzoka dzimwe nguva, ndozotonza ndakutofonera nekwana mukoma Robert kuti a vanhu vakauya vakakushayika, dzati sekuru makadzokera. Handambodzokera kuZambia. Kudzokera kwandakatoita ndipapa already pandakamhanya nochera mushonga pese apa ndandiriko kana ipapa nditoriko apa, ndo pandiri nenguva refu ndisati ndatombodzokera, ndi mishonga iri ndaine yakawandisa. Ndizvozvo. Saka vanhu vari kuzonyeperwa nevanokwanisa kunyepa kunzi aiwa, sekuru akazodzokera kuZambia, ini ndini ndasiyiwa, ndini ndiri panapa. Aiwa, hazvisirizvo, ndiriko, ndiriko. Kuda vanhu vari kushanda, vari kurasika nhamba, vari kushandisa nhamba dzemumashure dzedze, asi nhamba dzemumashure ndakadzimisa, dzine muzukuru, ndagara ndodzitaura, dzine umwewo akudzishandisawo, vasekuru vanonzi Sekuru Gwanda, ndo vakuita se vakushandisa nhamba sekuru, asi hadzichazi kwandiri nekuti kuti vanhu vakafona nhamba idzi vanenge vakutotarisana naSekuru Gwando. Vakatarisana naSekuru Nyangataenda i0788 571 227, ndo nhamba dzedu. Saka ndinoti ngavauye vakasununguka panhamba idzodzi dzandataura idzi. Izvozvo. Tiri ipapo futi sekuru, ndaikumbira futi kuti mubva makomekedza kuti vazukuru vanenge vachida kuuya kumatare, zvinenge zvine ungwaro kuti kana vachifona vanyanyisire kushandisa mavideo call kuti vaone sekuru wavari kutaura nawo vasati vasumuka, zvinozoita kuti dzimweni dzenguva varasike kana kuti vazoenda kusiriko. Chokwadi. Vanoda kuuya vazukuru vazhinji kuti vanyatse kuziva, vakafona haa, face yangu yaida sei. Dzimwe nguva angarasike ndisiri muuniform yasekuru, ndiri zvandino zvinozvi, but hairasi. Vakafona, face yangu vanoiona, kana kunzwawo nokutaura kwangu vanonziva kuti voice, vanondiziva kuti noti vamwe ndinotombofonera navo, vakangonzwa voice vanzi, "Aiwa, ndimi chaiyo." Aiwa, zviriko, zviri kuitikawo. Ngavangotanga vafona vatizive kuti ndini, vouya vakasununguka, vogamuchira neni. Uyezve kana achinge auya, handina pandoshandira vazukuru ndakawanda, kana toti mudzimu washedzwa, vazukuru vanopinda munomu, voonana nemudzimu, voona kuti ndivo sekuru Nyangatayani here vakutishandira kana kuti kwete. Tiri ipapo sekuru, ndofunga pane zvirongwa zvimwe zvatinobuditsa, unoona pane mumwe munhu anosvika oti, "A, nasekuru anodhura zvisingaite, ha, nasekuru mari dzavanotaura dzakareba." Ndaikumbira futi mujekese ipapo sekuru, kuti pane mari here inonzi iyi ndo inobhadhariswa kwasekuru, kana kuti mari idzi dzinozobhadharwa zvaakuenderana nematambudziko mushure mekunge vanhu vasangana nemudzimu? Mari idzi dzinobhadharwa zvichienderana nematambudziko vakurukura nemudzimu. Ichokwadi, ndo zvinoitika. Havasi vose vanobhadhariswa, vamwe vanotombobatsirwa vana vasina kana kubhadhara, zvichienderana nekuti mudzimu waonawo sei paari, hana yake yafemerawo sei nemudzimu, zvapindirana sei. Vamwe vanotobatsirwa kutosvika kupedzerwa zvese asina kana zviabhadhariswa. Uyezve munhu anotochajwa zvichienda nekuti dambudziko rako rakamira sei. Ndomamira zvakaita. Hatingoti vese kuti kana kuti vane price imwe chete. Chingangoite price imwe chete imari yedare. Mari yedare, kana tiri muno, mari yedare $100. Ndo mari yedare, $100. Haitombochinji kuti kwaya vanhu 10 here vefamily imwe chete, kwaya vanhu 20 here vefamily imwe chete, kwaya munhu 1 here. Kana kwatauya 1, unotongoita $100 iyoyo, no ndeyedare. Kana chiti dare kusangana nemudzimu, munomukurukura nemudzimu. Pane glass yekuti unoenda kuglass, kana uchienda kuglass nekusangana nemudzimu, kana nekuenda pahakata uchibata hakata, izvozvo tinoita 150, ende hazvitombochinji. Kana kuti tingatarisa kuti ndiani auya kana ndiani auya, zvinochinjwa ndezvee zvamune muchikurukurirana nemudzimu, iye munhu ari kushandirwa nemudzimu vachiwirirana. Ipapo sekuru, ndaitira kuti pajeke, nekuti mukatarisa kazhinji pane vamwe vanhu vanosvibisa vanhu mwoyo nekuti, "A, mukada kuenda kwana sekuru kunodhura, kunoita sei," kuti vanzwisise mafambiro azvinoita. Tiri ipapo futi sekuru, ndaida futi kuti mujekese futi kune vamwe vanouya kuti vanofanira kurerutsira sekuru. Kazhinji zhinji kachona ndo panozoita kuti sekuru vati, "Iwewe ndaakukubhadharisa." Vamwe vanenge vachiramba zvinhu zvavanotoziva kuti ndakaenda pakati, ndikanodai, ndikanodai, ndikanodai. Panofamba sei ipapo? Kazhinji munhu ukauya wakafawo, ndofunga mudzimu hauomesi, unoteerawo nekupfawa kwako, ubetserwawo zvinhu zvakasununguka zvinopa nharo. Pane vamwe kutoti vanogona kutoramba kutouya panapa, kwaya vana chete chete, kana kwaya vazukuru chete chete. Tinogona kuvagadzira mushonga kutoti vaende kunogadzira mberi koko, varoyi vavo vouyawo kunoko. Vauya varoyi vavo kunoko, hatizobvumirani navo kuti tongobhadhara zviperi chinyararire. Tinoita kutotsvaga vemhepo, vobuda pamhepo, munhu wese achitoona kuti chokwadi ndomabasa echi emunhu anga asingauyi ashedzwa nemushonga. Saka tinoda kuti abude pamhepo. Uyezve auya ashedzwa nemushonga yacho, akauya akafa, aiwa, tobetseranawo naye nenzira dzakarerukawo. Akauya akaoma, ndopanditi tichirwadzisana nako. Aiwa, ndinotenda. Uyezve kuruzhinji ndinoti pavazukuru vangu vanouya kunoko, ndine vamwe ndinozivanzi vakundidzokera ndaakuma tapedza zvibasa vachindifonera. Kana vauya kuno kwazukuru, vayazoona sekuru Nyangatayani, vayazoona ini, vanogamuchirwa nevazukuru vangu panze apo, kana kugamuchirwa nevazukuru vangu kurodhuko, vachiuya kusvika svika kuno, kusvika kusangana nemudzimu. Hapana muzukuru anofanira kuti abhadharire mari kunze uko, kubhadhara kune vamwe vazukuru, vamwe vese vanenge vachibhadhara mari uko. Ipapo vazhinji vanozochema vaenda. Utsotsi unongowanika kwese kwese, nyaya yedzimari. Vafana panze apa vanenge vachiona kuti, "Aiwa, ndafunga zvokuti kuti mari chichi," vovharana panze apa, vagumise vanhu vanenge vakuzochema neni. Ndinoti vazhinji kune avo vachada kuti vatange kuuya vasati vauya, vakauya vasabhadhari mari kunze uko. Kana nhamba, vasatore dzimwe nhamba kunze kwekutora nhamba idzo dzandashedzera, 0788 571 227, ndo nhamba chete dzavanotora, ndo nhamba dzavanoshandisa kusvika vapedzerana nasekuru, kushandirana nasekuru. Uyezve handina shuwa kuti pane zvinopera, nekuti munhu kana achinge wamubetsera, zvinhu zvamunakira, ndinotoona kuvaka ukama. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Kuvaka ukama. Saka handioni munhu ine chirasana naye, notoramba tichiri kungotaudzana chete kukama, tatova hama nehama, tatabetserana, takunda matambudziko. Ndizvozvo. Tiri papo futi sekuru, panyaya yamatauro yekubhadharira kunze, ndaida futi kuti mubva majekesa, nekuti kune vamwe vekuti vauya vanozotanga kana kutorekomendwa mushonga unzi uyu mushonga wakati ndo unoita, vachipiwa nemumwe munhu panze vasina kubvera vasangana nasekuru. Ipapo sekuru panofanira kufamba sei? Hapana munhu anoenda anopiwa mushonga asina mbotanga asvika kuno kuna sekuru. Ndofunga meeting yedu yatomboita nevakomana, munhu achitopinda munomu achiudzwa mushonga yake, anofanira kutobuda nebepa rine mishonga yake achienda mimba yemishonga. Musejari vanongosvika nebepa rake, munoziva kuti mishonga yandikupa munhu ndeiyi, osevhewa. Zvisiri zvekunzi achatanga bvunza kuti kuda mishonga iyi, uchakuda piwa mishonga iyi. Aiwa, anotongobva munomu zvakarongeka achinosvika musejari ogamuchidza mishonga yake. Aiwa, ndinotenda sekuru. Ndine chivimbo kuti vazukuru vazvinzwa kuti matare kwasekuru Nyangatayani avhurwa, ngavauye neuwandu hwavo nematambudziko avo ese, muti mukuru wakavamirira. Ichokwadi, aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda. Makasimba here ana baba naamama? Tiperi, makadiwo? Aiwa, tinofara kusangana kwatiri kuita kwasekuru Nyangatayani. Tinotenda. Ndingada kunzwisisa kuti matambudziko akaita kuti muzosvika pasekuru Nyangatayani, matambudziko anga akaita sei? Tinotenda sekuru. Pamusoro isekuru, matambudziko akaita kuti tizosvika panapa, iyi hanzvadzi yangu iyi, hanzvadzi yangu iyi, ndakashedzwa nemuzukuru wangu kuti, "Sekuru, mhanyai kuno, amai vangoita flat, vangodonha." Shuwa ndakamhanya, ndikasvika, ndikaona sisi vasingatauri kana kuziva. Ndobva tavatora, ndokuenda navo, vanogara Kasenzi. Ndobva navo Kasenzi, ndokuya navo Darwin kuEmurai. Ndobva takabatsirwa nomumwe muprofita, atibatsira sisi vaya. Tikagara mazuva, asi sisi hazvamboda kuita change. Tikazovatakura sisi, tikaenda navo muchipatara, nekuti vanga vasingadyi kana kutaura, asi vasichiva zvinyangadza. Tasvika muchipatara, vakabva vaiswa drip, ndokubva vagara kwesvondo rimwe chete. Ndopakatanga kuningirika, kutanga kunzi chivapai chekudya, asi kudya kwete, tita kutomanikidzira, tichibata shaya mapiritsi. Ndizvozvo kusvikira sisi vaya taita svondo rechi2, ndobva vabudiswa. Vabudiswa sisi, ndopa rakaendawo kune muprofita wogrobra, tapfuura pandungagore. Tasvika ikoko, takasvika svika, vamwe vaitobatsirwa zvekutoona shuwa kuti munhu akutopora, asi zvedu zvakakundika. Sisi vanga vatorasika njere, vakungofamba, vachiti pakungofamba paya pa vaingonhonga nhonga zvinhu, vachingosumwa, vachingonhonga nhonga zvinhu. Kana ukasiya mumba, vaitonyurira muriwo kana chikafu ichocho vachidya kana kurasa. Vakabuda panze, vachingonhonga zvigubhu, vachiita se vachingotenderera. Vakatanga kumhanya, vakateerwa paipa, kutanga kutorwisa vanhu, vachirova vanhu. Vakatomboita nguva yekusungwa kusvikira sisava taendawo pane mumwe muprofitawo kunhingi kuDotito. Tione hazvina kana kutombochinja futi, sisi vachingoita saizvozvo. Takatendera maprofita akawanda kubva June, hatinanyatsowana shanduko yazvo. Shanduko takaona kuti tanga takabatsirwa chipatara, asi kuti zvichinja zvasisachinja. Sisi kuchikafu waita kuti wamanikidzira, kana kanzi mapiritsi kana mushonga, utobata kuti dzvi, kuti mumwe akabata maoko, mumwe obata muromo nemhuno, mumwe otovapa chikafu achivanwisa. Saka tauya pana, tazonzwawo nevamwe kuti, "A, enda kwasekuru Nyangatayani." Ndo akatipa nhamba, tobva tataura, tafonana nasekuru. Hanzvadzi yangu ndiye akafona, ezvino pari zvino hapo zvake. Afona, takazosvika pakuya kunoku. Shuwa sisi patakasvika panapa, vanga asingadyi chikafu, atira kutomanikidza, ende vanga asingagarikiki. Nguva kugara kwakaita ku zvasingaitiki izvozvi. Watogara kwatovabara kwati dzvi, vaingosumuka kutanga kufamba. Pakufamba paya pa vaitiita zvichisimba chikurwisa, kutiita kutobata chikafu chaicho vainetsa futi kuzvinyangadza, vachizvinyangadza. Asi tauya panapa, shuwa takabatsirwa zviri pachena. Zvisina kana mari, sekuru vakatirerutsira shuwa. Sisi vangu iko zvinezvi havachafamba famba, havachazvinyangadza, vakudya chikafu, kana mushonga vakunwa. Takutotaura nawo zviti dzimwe dzinguva vatobudisa izwi, kana ndakatovapa nhingi chikafu, kana navatinoda chitoya vatonotambira vachitotenda kuti maita basa zvanga vasingaite. Chikwani tikutenda sekuru nerubatsiro rwakaita, ende ndinotendawo futi nana sekuru panapa nana mai vanotibatsira panapa vachitibikira. Aiwa, tinotenda, tikudya chikafu tichiguta, hapana patinomboita nzara. Kana ivo sisi zvimwe zvavasingadyi zvose tiri kubatsirwa pano, hapana kana senti redu kana chatiri kubvisa. Saka tinotenda sekuru kuti rubatsiro rwavakutipaka ndavaramba pakadaro, ende ndikutofara. Kana vamwe vose izvi kutovataurira vatoshaya kuti shuwa ndisisi vayo here apa, vakutozviramba. Kana vakauya hanzvadzi dzangu musi unoyu dzikatoti a inga Mwari ngaakudzwe. Saka ndiri kutenda chaizvo sisi vanga haa ndasingafungidziri kuti vachagara so. Ndivatenda sekuru nerubatsiro rwavatipa, ndavaramba vakadaro shuwa. Vabatsiri vamwe sekubatsira kwakutiita isusu, naivo vanogara pano vanoshanda nawo, haa tinotenda rubatsiro rwakutipa. Magumbezi tiri kupiwa, chikafu tiri kupiwa, hapana chidi kugara chete. Saka ndinotendawo naizvozvo. Aiwa, nyaya yandainzwa mukoma, asi ndoda kukudzorerai kumashure zvishomanani. Matsanangura mukati maifamba muchienda kumaprofita uchichi. Pamaienda ikoko kuva netsanangudzo here dzavaikupai, uye dzaifambirana here kana kuti zvaisiyana siyana nekwamunenge maenda? Ah, kuna chaibatika. Taiti mumwe nomumwe watinge tasvikira aitaura zvake. Pokutanga takataurwa nzi sisava vane munhu akanetsana naye munext door, ndiye ari kuvapengesa. Takazoendawo pamwe, zvikanzi hanzvadzi yangu ine motikari dzainoita zvokumaina, ndiye ari kukonzeresa. Tikazoendawo pamwe futi, zvikanzi mwana wavo number 2, mukomana, musikana ndiye mukuru, anzi Winit Joshua wacho ari kunzi ndiye akatora zvipfeko zvavo sisi akazvigadzira kuti chiprofita chake chisimbirire. Asi tauya panapa, aiwa, takabatsirwa zvakanaka. Takaenda kupagirasi shuwa, takaona shuwa vaititambudza shuwa. Nemabatsiro osati takabva tanyatsoona kuti shuwa zvose zvakaitika zvose, takanyatsoona kuti tikugutsikana nekuti zviri kuchinja zvose kwose, hazvina kubvira zvabuda. Saka tinotenda mabatsiro atakaitwa. Ndichiuyawo kwamuri mukoma, ndimi maiona kushushikana kwaiita vahanzvadzi vakagara pakati ava. Ndeapi mamwe matambudziko amunoti a hanzvadzi yangu izvi zvinezvizvi zvaimushusha? Avarume. Oh, alright, ndeapiwo matambudziko amakatanga kuona akatanga kusangana naadzimai venyu, uye zvakatanga sei? Nekuti ndovimbo ndimi maivapo pakadonha mama wangu ari pakati apa. Ah, madzimai wakandodonha vachitengesa zvinhu, vaitenga varwa nezvinhu kudai. Ndopatakazofonerawo baba kuti akunoku ndizvaita sei, ndizvaitika kunoku. Ndoko ipapo ndinobva tatakura, tobva taenda navo kuchipatara. Taenda navo kuchipatara, tobva tasangana nomuprofita anga aripo ikoko. Kanzi aiwa, waita kurwa nezvinhu. Ndobva ndovashandira shandira, ndobva zvaitawo zvakanaka, ndobva zvazovadzokeredza futi, ndobva waita futi saizvozvo, ndobva wazotanga futi kutenge wakutoziva wakutoita zvanga vachiita, asi kakukangama kaya kakange karipo. Ah, zvadaro ndobva zvazobva wazodonha apo. Kudonha kwakaita ndopakasvika kuzonga wakutanga kuvhiringika pfungwa sezvanga vachiita zvinhu. Tobva taenda navo mukati mufuti mukushandiwa, kushandiwa macho mukuzvaramba. Ndiko kuzonzwa kutoti hakuna sekuru amuyanga taichi vanobatsira. Ndiko kuzouyawo nawo kunoku, asi kubva tauya nawo kunoku handikuona change iripo, nokuti vanhu vanga vachizvinyangadza vachizviitira ngirini. Saka ndikutoona kutoti apa zvatowabvawo kutodya nokudya wakutoita sei, wakwanisawo kudya. Saka ndinokutendai ipapo. Kana kufamba futi vanga vasingatwasanura makumbo. Vaifamba vachiita zvokudai so, kuitange munhu uyoyu akadhonzeka tsinga dzekumashure kunonzi makumbo. Asi iko zvino izvi vanyatsofamba, vafambira chaivo. Kutaura takatotaura nawo zvakanaka. Saka haa, izvino izvi tikutofara nasisa kuti shuwa sisi vararama, tatatorasa tariro shuwa. Asi imimi mukoma, muchiona dambudziko richitanga iriri, makanzwa sei makatarisa murandakadzi wenyu, muchiona, "Ah, murandakadzi wangu ndamuka anga ari right, kubva paazongodonha ndo pazvasiyana"? Mukati menyu makanzwawo sei? Ah, zvikandirwadza panguva iyi. Ndakatadza kuziva kuti ipapa chandingakwanisa kuita panguva ino ichii. Ingani mbuya anga atomuka atori right right, ipapa chii chazokuita kuti munhu mbuya anga azodai? Azvo zvakandivhiringidza sei. Chokwadi. Aiwa, ndino saka kwasekuru Nyangatayani makazozvinzwa sei kuti mukaenda nedambudziko renyu kwasekuru Nyangatayani rinogona kunoganuka? Kuganuka, ah, takaita zvekunzwawo nevamwewo. Takanzwawo, ndo vakazotipawo nhamba dzekuti titozofonera sekuru kuti tizokwanisa svika panapa. Vamwe vedu vatakanzwa navo vakatobatsirwa kunoku. Ndizvozvo. Vane vaitorwara, vamwe vachipenga, vamwe vanga vatotarisira kuti apa pasisina, vasakwanisa kana kuziva kana kuita sei. Saka ndovakatotiratidzawo kuti vaitora nemavhidhiyo pakurwara kwaita hama dzavo ikoko. Saka ndovatotaridza kuti muri kuona vamuri kuona kugara kudai, kati akushanda so, anga asingatombofamba, kati aitopenga, muchitomuona akatokwira muti, muchitomuona pamwe akachitokurura hembe asina, pamwe akatozvinyangadza. Tinoramba kuti ndiye munhu uchiwa uchitomuona pamavhidhiyo, ndikutozobvuma kuti hai, chokwadi. Nenhamba dzavo ndobva vatotipawo, ndokuzouya kwatakaita. Takatoona mumavhidhiyo zvokuti takatomboti a taneta kufamba kubva June. Asi shuwa takazoona mavhidhiyo avaitora nachuwa nehama yavo kubva paainetseka kusvikira achiita zvakanaka, kusvikira pangava ipapo. Shuwa tatonyatsoona kuti aiwa, shuwa rege tiende, shuwa tichiuyawo, shuwa aiwa, ha, totonyatsoona kuti hatina mazuva akawanda. Ndofunga izvezvizvi nesondo pakakwaniswa svondo, but zvinhu izvi kubva June Ndizvozvo. tachitambudzika, tichitadza kana kuita change. Chakazokusumudzai imimi chii? Nekuti ndinoziva kuti mukaenda kuchipatara havashayi tsanangudzo yavanokupai kuti a zvakonzerwa nezvakati, zvakonzerwa nezvakati. Chii chakakuratidzai kuti a izvi zvinenge zvisiri kuda chipatara, pane zvinenge zvaitika pane hanzvadzi yangu? Chakatisumudza isu ndechekuti kuti varwarisisa vaita kuchinjana numwe hanzvadzi yangu iri mwana bamukuru, mukoma wababa, kuti romba mavo. Iye airwara futi achiita zvinhu zvekurasika njere izvozvo. Saka aiti paakatanga iyoyo takamufambira, vakamuti angofamba mumba mavo, ndozvati no, zvichipera ndobva zvakauya kuna sisa, zvichibva kuna sisa tifamba famba nawo, ndobva zvadzoka futi chi kazvadzoka, ndobva razofamba semhuri. Tatoona baba, takashandirwa kusvikira tatoona kuti hanzvadzi yaaright. Saka kuzodzikama kwazvakaita ikoko manje, ndokuya kwazvakaita zvinomofaya kuna sisa. Saka takabva tanyatsoona kuti zvinhu ndezvechivanhu, ende hazvidi chiprofita, zvoda tichimbofamba. Ndizvozvo. Saka sekutsanangura kwamuri kuita kuti idambudziko ramakatoona kuti rabva pana nhingi, nekuti tafamba rauya pana nhingi, urongwa hwamuinahwo semhuri kuti mugadzirise musha hwakamira sei? Ah, patine urongwa hwekutiwo, ah, dai takwanisa kubatsirwawo nasekuru, chatopa sechichemo nasekuti vatichendesera musha wedu, nekuti musha wedu wakatorema. Saka izvo ndakaona hazvidiki, ende ndo zvimwe zvakaita kuti vamwe vakabatsirwa futi vachinobva vanobvisirwa chi zvinhu mukati memusha. Saka iwo sekuru anotoona kuti apa pane zviri kutambudza apa zvomusha, kana tine dambudziko iri, aiwa, rigona kungoperera panapa. Saka dambudziko rino shuwa tainzwa kuti mukati mune urombo, mune zvakabatwa. Saka nyaya yemari ndiyakatinetsa. Saka tikatomboungana sefamily, tikatombofamba, tikasiya mari ta 122. Mari iyoyo yangosara nanhasi, hatina kana zokwanisa kuti tiitutsire. Saka ndo matambudziko akaramba achitirwisa, inyaya yekushaka kwemari. Dai zvinhu zvakatobviswa mukati memusha nokuno futi, ndobva tazvibata futi saizvozvo, ende ana baba vacho vakatobvuma. Ndizvozvo. Sekutaura kwamuri kuita kuti ndiana baba vakabvuma hongu mhosva, asi vari kubvuma here toti dambudziko ranzi rinoda kana kuti zvinhu zvavo zvibatwe kana kuti kumusha kuendwe kunochenurwa, vanozobvuma here zvichida kuti dambudziko riganuke iri? Nekuti hatidi kuti dambudziko kana richinge rauya kudai tozonzwa kunzi mangwana uya uya akapora asi nhingi futi ane dambudziko iroro. Vanenge vakasununguka here kuti sekuru vaite basa ravo? Baba pari zvino vachina nharo kuti vane dambudziko kuti vakurasika njere kukura kuyako, saka tatosara ndisu vana, saka tiita kubatana pamumba mega mega kuti dambudziko riri ratadanii kuti tichenesirwe musha. Iko zvino izvi sekuru vakwanisa kutibatsira, saka vanenge vatosununguka kunotibatsira. Baba havana kana nharo dzavanoita nekuti baba vari kubatsirwawo, vatorwarawo. Aiwa, ndinotenda. Ndanzwa futi muchitendesesa kubatwa kwamuri kuita panapa. Zvichida kune vamwewo vane matambudziko akaitwa nematambudziko amuinawo, chii chamungada kuvaudza neugaro hwamaita pamatare asekuru Nyangatayani? Zvichida vamwe vanenge vachibva kure vachiti pamwe hatina kwekusvikira, mashoko amunoda kuvaudza ndeyekuti chii? Mashoko aida kuvaudza ndeyekuti panapa vanhu vasununguke kuuya. Kana vakanzwa munhu ataura kuti kwasekuru Nyangatayani, ndavaende vakasununguka. Chikafu, kubatwa zvakanaka, hapana kana chinhu chinonetsa kana kuti ukaita pfungwa pfungwa. Ende kana utori wakatogara kumba kana kuti kwanenge uri nemurwere, pfungwa dzinotonetseka, asi wakauya panapaka unochinyatsonzwa kugadzikana, chiona kuti mabatirwo aunoita nanasekuru nanambuya vacho vanenge vachikuvaraidza zvokuti kana matambiro anokuita vachikunhingirika, vachikukanzira kanzira kuti, "Ah, no, zvinowanika zvinodai, aiwa zvinopora." Chiwa chinyatsoona kuti nemo nemo zvotopora. Saka ndoti vanhu ngavasununguke kuuya vabatsirwe sekubatsirwa kwatakaitwa isusu. Ende sekuru havana basa nemari, vanoda vanobatsira munhu nenhingi nezvaunenge uinazvo. Kana usina, vanokubatsira, havana basa kuti hauna mari kana kuti une mari, vanongoti huya chete tikubatsire. Saka iwewo ndinotozoona kuti a sekuru zvavandibatsira ndingaitewo sei? Kana isu totogarawo pasi tichitoti wa sekuru takabatsirwa, tichaona kuti tingaitewo sei nokuti sekuru atibatsira shuwa. Kana ivo vamwe vanhu voti izvo totori nevamwe vari kutotaurira kuti vediwe dambudziko redu iriye resisi vatoharati vachitoramba, saka tovati izvezvi izvi uyewo mubatsirwe. Muno matova nevamwe vatouya izvozvi, vamwe vari mukati mumo vatobatsirwa futi. Ndizvozvo. Ende vakutofarawo, vatova nevamwe futi vari kutotaurira. Saka vanhu ngavasununguke kuuya zvavachibatsirwa. Aiwa, tinotenda sekuru. Ndokwanisa kutaura navo andini? Taura navo. Mama, makasimba? Makadii zvenyu? Maakunzwa seiko zve? Zvasei? Muri right? Muchiri kurangarira kuti dambudziko rakatanga sei? Rakaita kutaura pasi. Alright. Vasati vanyatsoburitsa izvo, asi pamwe pachanoburitsa. Vakaramba vachitaura navo vanoburitsa, asi vanozobuditsa papai, asi kana vakutoburitsa mavatotaura. Pakutanga tanga ipapo ndo panombomunhu anenge achitaurira pasi. Seve seve. Aiwa, but tinokutenda nekuti muchitsanangura mamuchitoti vakanga vasingatotaure uye vasingatyi. Kana totaura kwatiita navo kana kuvabvunza, hapana chavaitomboziva. Mamusina kana nguva yekuti munoteererana kana kuti vazive kuti muri kuti kudii, papasina. Aiwa, tinotenda. Mama, madya here nhasi? Hamusati madya sadza? Iya, handina zvesadza. Alright, aiwa, tinotenda. Regai tinzwe sekuru. Sekuru, kusimba? Aiwa, tinofara, makadini? Aiwa, tinotenda. Nenguva yanga yareba kamatare yakambovharwa. Taurai zvenyu, nguva yanga yarebesa. Aiwa, tinotenda sekuru. Taona dambudziko ranga rina mama vangu vakagara pakatava. Vachisvika, chimiro chavaiva nacho zvanga zvakamira sei? Vakasvika vakabatika, zvinhu zvaitonzwisa tsitsi. Vachitanga kusvika, ndofunga vanotanga nosangana nosangana nevakomana. Vakomana vakazototanga kutondisa fona kuti urwere uri sekuru unenge usina kutomira mushe. Ah, uri kutyisa. Ati kuenda kanzi, a wakaoma urwere wakamira sei urwere? Tikanzi svikai, ndifunga ndakazomaridza kusvika andaona ndo zvavari. Zvinonzwisa tsitsi. Kufamba vakasakwanisa zvishuwa zvizhinji zvaane chenji kubva pane mawiri avakaita. Vasvika vakanochema chema pano panokwanisa tafamba taneta hatina kana pekutangira chii unozotoonawo toti munhu nesituation yaari kuda kupona haanawo haanawo tikati aiwa vazukuru musache kana kuda kuti amuna anoshaya munhu ndikati tichiita so tichiita so tikwanise kubetserana tikatokwanisa kubetserana nawo kusvika nestage ya ndakatozotanga kutofara futi ndakutovaona vakutodya vari panze ndakati ah ndiye murwere uyu hapana kupinda kwaita vana ndatobvunza kuti ndekupinda vana vatosvika vachinja vatochinja kuti anenge vasiri vaya vataiona haa vainzwisa tsitsi asi vakwanisa kubetsereka akunda urwere hwavo zvinowanika zvinouya nepakasiyana siyana saka nyaya dzadzo dziripo pavari ndofunga murwere tikamuona kuti asimba tiri munzira dzekuda tipedzise zviri kunetsa zvacho pamurwere wacho zviri kukonzesa zvacho izvozvo ndoda tose tipedze nazvo kuita zvisazowane kune umwe nokuti tikakwanisa kurapa iyeyo chete tomusiya zviri kukonzesa tichisiya zvakadaro zvinochinja kuenda pane umwe sekutaura kwangu chiita muzukuru kunzi urwere uhu unoti ukabata kwabamukuru wobata kwobata saka tibvise zviri kukonzesa zvacho kuti kwana bamukuru kwanani nevamwe vasingakwanisi kufamba pana vamwe vanogona kukundikana kufamba kuti vauye mun'anga vaida kuti vaende kuchikristu ikoko zvisingakwanisiki toda kuti tibvise izvozvo zvese kuti vekuchechiwo vaendewo kwakachena zvakanakawo vanoendawo kuchivanhu vagarewo mune zvakanakawo tidzime hondo dzese ndofunga handinawo pokuvabatsira ende vaita rombo rakanaka kuti ndiwo vatatanga kunovhura nawo saka kuti ha ndopachatinodza mapowers yavo vachaona kuti mapowers yapinda zvishuwa mukati memusha wedu chinokunda uroyi wavo ndinawo kusvika vasimba chokwadi. Tiri ipapo sekuru, matambudziko mamwe anouya kwasekuru Nyangatayani matambudziko akaita sei? Matambudziko anouya vana pakangosiyana muzukuru zvangofanira vekurwara patinenge patabva tavhara pavatutikidzana kurwara kutangisira nguva yeshedzo vekurwara nenjere vatutikidzana zvakanyanyisisa pazororo ipapa. Tine vekudonha pari zvokurapa zvakare vachipona ipanavo vekensa tikurapana navo vachipona panavo tikurapa vakawanda zvakawanda zvatikurapa mbereko vanhu vari kubatwa panapa tagadzira mbereko vanhu vari kubatwa vanoda kushandura mbereko kuti vabereka vasikana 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 vaida kuti vabereke vakomana tinoshandura zvakare mbereko idzodzo kana kuti aiwa afungawo kuti ndiitewo matwins tinopagadzira futi ipapo iri kubatika matwins pano chokwadi hatinongotirapei zvakawanda wanda. Saka vanoda kusvika kumatare kuno kusekuru vanofamba sei zvichida pamwe vari kubva kana nekuHarare vanosvika sei kumatare asekuru Nyangatayani? Kana vachibva nekuHarare vakaenda pana second kana ndonge vanoshandisa malift vakaenda pana second apa ndopaunoona mota dzinouya kuno kuGlendale Glendale kuMazoe tinoona vazhinji vanozorasika vamwe vanozotifonera vabva kure vozoti tiri kuGlendale tiri kuno kuGlendale kuMazoe kuno vasvika muno kuGlendale kuMazoe vanongoenda pasign post yeMinistry of Education ndo panomira vazukuru vangu vanogamuchira vaenzi zvotanga kusvika pasign post yeMinistry of Education hapana kana kubvunza vachingosvika ipayo vazukuru vanotoenda nobvunza ti muri vedu here. Ko vanoshandisa mafoni sekuru nekuti ndorangarira pane zvimwe zvinhambwe zvataimbotaura paiva nenyaya yenhamba kuti vamwe vanhu vakanga vachirasika kuburikidza nenhamba dzaitaimboshandisa kubuditsa pakamira sei panyaya yenhamba? Vanoshandisa mafoni vanondibata kungave kuWhatsApp kungave kumain call vanondibata panhamba dzinoti 0788 571 227 0788 571 227 ndo nhamba dzasekuru Nyangatayani dzatoshandisa pano. Hakuna dzimwe hatina mbochinja kana kuti tingazove nepfungwa dzekuti tichinje tiwedzere dzimwe ndo nhamba dzatiri kushanda nadzo idzodzo. Aiwa ndinotenda sekuru asi tisati ndapendera ndaida kuti futi mubva matsimbirira kuti ava vanhu vauya kuzotenda sekuru havazi pamudzimu nekuti unoona vamwe vaakuzoti ko nei panguva zhinji vanhu vachitaura muchivabvunza mubvunzo jekesai sekuru kuti vanhu vamuri kubatsira vati tiri kuda kutenda sekuru. Uye sekuru kutotaura kwavari kuita uku havazi pamudzimu. Aiwa, chokwadi. Apa handisiwo pamudzimu, nditori wenyama. Pamudzimu haanofunga pashongwa nguo dzasekuru. Saka hatisi pamudzimu, ndiri wenyama, kuti panyama. Vazukuru kuda kutendawo nechiitiko chiri kuitika kwavari, ende vaitwawo zvavashamisa zvavanga vasiri kufungira. Ndinofunga kuti kubva muna July vamboenda muJune, vachienda uku, vachienda uku, zvichiramba. Vauya pano, ndofunga havana bvira vaomeserwa zvavanga vachiomeserwa, sekutarisa kumwe kwese kwavabva. Vangosvika nekugamuchirwa ivo vachitarisa neurombo hwavo. Tikati aiwa, murombo munhu, tiri kubetserana navo. Hatisi pamudzimu, asi kunzi vari panguva yekuti vakubvunzurudzwa. Vazukuru vari kutotenda kutenda kwavari kuita apa. Vatenda nekwandiri, vachazotenda kuna ivo sekuru Nyangatayani panguva dzavachaparurirana kuti matare ayo aenderere mberi, urombo huri kunetsa hukwanise kubviswa. Ipapo panosangana nasekuru Nyangatayani. Aiwa, tinotenda sekuru. Tenda. Wauya muti mukuru, muka huru muri guru, imika mune uturu. Wauya muti mukuru, muka huru muri guru, imika mune uturu. Nyangatayani, nyangatayani, wauya muti mukuru, muka huru.